Matowe love more. No. Changamia pambepeni. Nyaya ndeyekuti uya kudai tikurukure nezvekugara kwandakaita pamunda pako kwemakore 15 years yanembodza kusvika pamandaizvi zvoitwa izvi. Kutaura izvozvo ndiMichael Chigaba achitaura kuna Lavumo Matowe. Gore la 2009 Wamatowe wakauya kumba takanongora pamba pamwe chete kukwashanina wanga akabata kuti mukoma ndawana plot readings ndaiwana 2008 nepakagwiwa mabhazi yayo wenzito. Zvino nhariko akwanisa kushanda saka vatiwa muhurumende kuti tibatsirane basa iroro tigare pakuchikopawo mari ndobva tawirirana ndokusvika 2000 iyoyo 2009 tichisvika papurazi ipapo anga aripo akabva asimuka achenda nokuti akanga rezoti under instruction yangu kuti ndandauya naye saka uye anga kuzviparira achibva aenda kurawani kubva kwawo. Kubva ipapo kusvika pari zvino nhasi ndigere pamba paMatowe asi mari handina kuzonge vachindipa mari. Ndo kubva wazoti garei vakadzoka wakati baba mukuru tiita sepulaburini tatamboitawo zvikita wamwe uri kuri mafoja ukati saka mabhana hatina takamira kuti mapeto afuromese zvidhina tichibatsirana asi zvinezvi hazvinazokwanisa kubhadharwa zvikwete zvezvi vanhu vaya vanonga vakabhadharwa zvikwete zvacho wakanga wakoma zvidhina kusvikira inini vanhu vaya vakunetsa kuti inini kuti tipe mari aMatowe havachabatike kusvikira pamapurazi paya hapana kutodini ramba zvakanaka kusvika tazoumbiridza takati sisi tatingaende mabhani ngatichiwakei edu mabhani takakuisa mabhani 4 tiri pamwe chete vangatiti mefodya apa pasina mari tozowana mari pari mafodya. Then 2013 iyoyo tari mafodya iyo baba mini wakaenda kumafrozi nefodya yese hawana kukwanisa kudzoka pandiri kuti baba mini baba mukuru fodya yatari maita wana zvakashi akazongozva iwo hawana kuzokwanisa kudzoka. Kusara ndikaita ipapo pakaitika noise vanhu vakauya vakuda mari dzavo kusvikira mukoma wavo firstborn yavo akatiza noise. Baba mini wakandifonera ndaenda kuHarare imweni wakati baba mukuru dzokai kuno kupurazi hakusina mabasa ramaiguru chete. Ndikaenda kubasa kwavo ukandipa $300 ukatiende mobharandisa mubhadhare munhu akanga asara akachengeta fodya yakanga yasara mazvipurura zviyezvi. Ndikasvika ndikaita saizvozvo baba mini havana kukwanisa kuzodzoka papurazi saka ndakazoshamisa manje kurera manje muna December vakutuma mukadzi nomwana zvinanzi ndokumanini wakati inini ndidai chaji nepurazi nokuti tine muchato. Ndikati aiwa kamene muchato ndoweni imini zvamadzimai chaji madzimundidzinge here mako imi zvamangundidzinga ko mari dzangu dzake takawira nababa mini izvino zvavavachabatika ndichaziva kuti wabata kupana havachadzoki. Mimi makamboenda kuSouth Africa Cape Town makagara 5 years takachengeta purazi rinei saka nawo ndane 15 years ndikuda mubhedha wangu sokutumwa kwamaita ndione kuti sei yangu ndione kuenda. Wakadzokera mhuri yake wakabvoti zii nekugara baba mini wakadzoka last time pane 2 weeks wakaenda kuHeadlands Police wakati inini ndada kushandisa purazi rangu asi kuti baba uri kurambira kubva papurazi pangu akabva anoenda kumalawyers akanonzi mazhambe lawyers associates legal practitioners ndoiona tsamba iye ndadaidzwa kumapurisa zvanzi ndo zvataura kuti kanzi ati ndiri baba mini wenyu ndaibvechoti baba mini wangu asi mamubvunzo here kuti vari kurambirire wakambouya sei zvanzi polisi yashaya humbowo saka tanzi timudzorere isamoni rake wakafonera baba mini bvanzi uya mutore samoni renyu nemapurisa ekuHeadlands. Mushumo ungo waenda vachindipa mhosvo yekuti ndatadzakenda papurazi vachikaba wanifuti zvanzi makaiona here zvanzi handina kusvika kupurazi iwo wanga vasina mbosvika kupurazi zvanzi makanongedzwa nofuti here zvanzi aiwa hanzi makazwa nani kuti wanofuti zvanzi kanzwa nomwana wangu wakauzwa nomwana wachigaba zvanzi mapurisa hatitonge ndakanzwa kana saka nyaya yako haina umbo wakakwanika titikudzorere samoni rako achibva adzorerwa samoni nemapurisa ndipo tikasangana nazvo timirire monani baba mini wakanditambidza pepa ndikati asi umbo kuti wandidzinga ndakutambira pepa ridodoerenga ndizonitaura kuti musi wa31 May 2024 mufunenge wabva ipapo kashandibva ipapo imhosvo nekudzinga saka inini ndakazoti zvino inini handingagoni kuenda ndakaenda kuna Ishe Fusire ndokwandiko Ishe Fusire ndikati Ishe ndimakandisimbisa muchitigara ipapo mushure mange mafonera waMatowe kuti uya kuno
wamhangariwa nevanhu vakatadza kubhadhira paprasi ndakutetera nevanhu kuda kundirowa vamwenda kwapa mbudzi matongi vakutora vada kukwatura dzimba nekuti avangu vasasabatika avo vakafonierwa vakapindura naishefusire kukati ndiri kuuya foni panguva yacho iyo rugero racho amatoya havana kuuya kudare ozoenda kwechipiri havana kuuya kudare raishefusire saka ndakadzoka ndikati ishe ndimakandisimbisa kuti gara ipapo kusvika auya zvino auya asi auya nori kundidzinga ndochidini kuti ndakashanda 15 years ndakagara panzvimbo yavo pasina pay saka ndingati muchidimbu mambo ndokuziva kuti nyaya ino ishefusire wakati iye haichaigone ndega nekuti akandishora ndakuita kuti ndiise nyaya iyi kudzimbabwe kunovarizo nzvimbo ino unovadarira mambo makona saka ndakati handi sikamuzoone ndakasvika kudare neni mambo kuti mutienzanise murume uyu pamaerano nekundidzika kwangu handisina kuona chiwiri changu chiwiri makira chakaita sei chiwiri makira chakaita handitaura kuti unoona mari inini ndendikuti papay yavakatanga vakandiitisa munhu tokutanga $100 pamwedzi then wakazotichazopa minziro unofamba kungoona kuti basa rinoitona tiri kufamba sei saka $100 iyo yakazongoramba iri $100 kubvawo ipapo akuzabhadhara rini $100 yacho wakangobhadhira 2 to 3 months kugore racho iro vakupa 2009 hapana kuzobhadhara 15 times 12 120 coming times 12 15 years times 100 times 100 which is 15 times 4 times 15 times 4 times 100 18,000 so 18,000 ndiende hangu pamusha penyu mataura kuti kana kuti zviro zvamataura mataura kuti kana kuti makati munopuwa munda matichi sokutaura kwavanga wamboita mashure wakati vakamukuru mari yawanda rini ndege takazova tokarora pamwe chete zvanzi inini pamukuru asai maisapfuma kwatezvo saka kushanda kwamaita ikoko chakuperekedzai inokupai mari yenyu tienda kurora hauna kundipa mari yacho takabvandatadza kurora kwatezvo mari yangu hauna kundipa hauna kuzombooneka pamami toona kwavo toona nhasi kudarira mango makore ese handozombovaona saka reni yakanga watipromisa iyi takazoona kuti havachatodipi havada kuzozvifunga wakatofunga kuisa maroji mamwe acho ine zvino mwana wangu ari kurengo ipapo ari kubhadhira mari kuvadzimai wavo inomwe atikapegera mai manje watumira futi wapiwa mari kwadondera pafoti yaendai zvanzi ndabhadhira mari kuvadzimai wavo saka ndabhadhira kuti 270 saka ndadzichiendawo pegera nabamukuru zvinova kuti ndiri pabasa nekuti kutuma kuti ndiyopegere munhu ndipamunda pavo ndingori mushandi wavo ndakaita saizvozvo handasha ndikapikisa umwe wacho akauya futi mainini wacho waitora mari ngati ma3 hectares dzemari masi akawatora mari ini handina chandinowanawo takutora kwanangu waita mari dzemaroji avo saka mai manje wauya futi newamwe warume wakauya vari kunzi varuda kuti waise maroji emupurazi rese inini ndisina kokugara ndakati zvino ndichachienda shaii mhuri yendinayo right izvo unoti chiila kumo pamusoro wachangamira inini matauro ari kuitira pachigaba changamira handisi kuwirirana nazvo. Chekutanga ndakatanga kugara navo 2013 tikasvika 2013 kusvika izvi zvaisi 15 years 11 years. Chechipiri kuti kune vanhu vasina kubhadhara tiripo ipapo ndoda kuti ubva watitaurire kuti relationship yacho yeugaro hwacho yakanga yakamira sei. relationship yeugaro yanga iri yekuti taifanira kuvatambirisa sezvavataura izvo, asi nenyaya yekuti nendandakubva takanga tazowirirana kuti chishandai inini ndiri kumashure kweyandirika then tozosheya zvinonga zvichiwanika. Handina kungoti murugari pano ndichikutambirisa pekutanga ndakanga ndati ndinovabhadharisa
ndechida kuti ndigare ikoko, asi handina kuzogara ikoko, ndope ndakazovasiya apa. Ndikati ndiri kukumbira kuti inini ndaite pressure isingaiti kubasa. Ndakukumbira kuti mushandise purazi ino handiteka zvetinowana ipapo. Oshandisa nekapito ipi? Ndakavapa mari. Ndakavapa mari ndosvika 500. Ndakavapa 500. Ukachishandisa kuti murimi. Mavapa imimi. Makazoita here follow up kuti 500 here uite. Changamisa. Chiri kunetsa ndechekuti ndakaita follow up ndikaona kuti hapana chiri kuitwa. Number 1. Isusu vachichayo tikatombode kuende koorima, vana vakatomboende koorima, but zvinobuda zvacho hapana. Kuti tizive kuti hapana chiri kuita, imi mawasiya, makazoita sei? Ndosaka ndazosvike pakuti chipai. After how many years? After 11 years. Changamire, ndaifunge kuti zvichachida ihama. Ndinokuti zvine musoro here kuti kunoti munhu 11 years. Ndaifunga kuti zvinochida. Pa 11 years ipapo vanotaura kuti hauna kumbodzikapo. Ndaifunga kuti ndaenda. Waenda. Uchiti papurazi pari kuchengetwa nani? Naivo. Zvichireva kuti paine contract yekuti vari kuchengeta. Inove kuti varingochiwabhadhara. Changamire. Zviri kumashure kwenyaya iyi, vakatoshandise purazi iyoyo for his benefit. Kusvikire pakuti murume uyu akatotenge mota dzavo. Mabhani ndakatotengese truck yangu kuti ndivake. Nepamba paaishandisa. Akatotenge mota 3. Echishandise purazi iyoyo Changamire. Chinonetsa kainzwaka. Iye ari kutaura kuti wakandisiya kuti ndichengete purazi. Anditi. Asi kuti wakandisiya kuti ndishandise purazi. Rendi anga asingarendi. Iwe wega wakataura kuti ndakamusiya kuti achengete chii? Ashandise purazi. Ashandise purazi. Izvo zviri kutaurwa kuti ndakamusiya kuti ushandise purazi. Toda kutaura chokwadi muda remunhu enga wataura kuti ndakaita ndokubhadhara uye wakazondisiyira purazi watiza kuzvikwireto zviwanda. Achiti Changamire ndataura kuti pandikaenda kotaura nauye kuti ndakurwiswa kuna aishefusire wakanga wadaidzwawa kuti waudzwe kuti uya akurwiswa uyu. Iwe uya utaura nevanhu wawasiye zvikwireto, vanhu iwawo wariko nanasumuno uyu nevanhu vacho wakaita dare nacho umbo wandauya nawo wakanga wadaidzawa kuti watigadzise nhau iyoyo kusvikira hawana kuzobatika papurazi kusvika nhasi. Saka benefit yakuti ndakatenga motikari, inini handada kutenga motikari, mwana wangu ndio wakatenga motikari. Ende kutenga motikari toti ndiri paground inowana uchikoro, toti ndatenga motikari ndarimawo. Pamwe unogona kuona motikari $200 kuti uzondigadzirisawo. Haingawa problem yekuti ungatadza kubhadhara munhu kuti atenga munhu papurazi pacho. Iwo papurazi pacho wakasiya gejo, hapana tractor, hapana mombe, hapana chakasiyiwa, kungosiya munhu. Takatoita gungwa vanondiziva kuti ndinoita maricho, ndinoita zvokudhiga kana iri nguva yekuti anondipetsa ujeye kuti ndikwanise kuraramisa mhuri. Ndinowana chikoro vanhu vanoita 5 varikudzidza, vana vacho vamwe vanotodzingwa ndashayacho kuti ndowapei. Saka Changamire ndiri kutaura kuti zvavari kutaura wamatoyo vari kunyeta mudare rino remakore. Tombonzwambo ishe handito varipo, handi makambotonga dare paitayo. Chokwadi vanhu vakenga vachikomplaina vakauya kwendiri vari kushungurudza uyu tikafonera ava wakaramba kuuya ekutamba ndikazi kechipiri ndichiitira kuti uyu kana vana vangu vakatombononorimirawo uyu vachitsvaga rubatsiro takaona kuti ari kutambotozviswa ava wakaramba kuuya kudararamba. Takudzoka kumatauriro awaita yekuti wakasiyira munhu kutisenzesa munhu. Takudzoka pamutemo wacho munda ipapo. Ukasiya munhu kuti munda rima kumakore anosvika 11 sinozokwanisa kumbomubvisa
makore akadarira kudzoka mutemo wemunda todzoka pane zvawakaita zvekuti wakamusiya usenzisa munda for 11 years tombotarisa mutemo wacho munda kuti wakasiya munhu pamunda unomubvisa here semabvisiro auda kuita ya enyika vekupinda zviti kudai awa wakazoenda akasiya munhu pamunda asi handomabvisira kwamucheka yakungembwa kuti kwanoti kuti munhu soka chipato imbwa here kuti munhu anofema vane mhuru inini mafungiro angu kuti nekuti pekutanga wangoda kundozvenda kuti uyu munhu asina kuwirirana kuti ndomubhadhara asi wazochitaura chokwadi chakawirirana ndomudini ndomubhadhara saka nyaya iripo iwo wanosagezera zvawanoda kuti wobhadhara mari here kana ndomupa pekudini pekugara ndopfungwa nekuti kuti munhu angobveka 11 years tangamira dzisine kutamba nazo 11 years dai anga ari pake akatoita zvinhu zvakakura ipapo asi aitya kuti papurazi pechi pemunhu haugoni kuti unoaka kana kuti kuita chimwe chinhu papurazi pemunhu munhu anga ari mushandi saka wazobvuma wega kuti ende kawirirana naye kuti tomubhadhara saka wanofanira kumubhadhara wakasamubhadhara pazvinhu zviviri usadza chawanoda kumubhadhara kana kuti kumupa pekugara zvinoerana nemwambo zvake ngekuti makore awandisa tonoona kuenda kuchikoro ndaviti asi chandiri kuona apa vanhu zvishuwa mukoma nemunhu pakuroora nyaya dzavo dzobva kumadzimai idzi nyaya dzavanhu varume hatimbosvitsani pekudaro hatiti kamambo nyaya iri pano yekutoti wakada kushandisa kuvatiza mhosva dzavo saka wada kushandisa mukoma zvekuti handichadi kubhadhara kana kutoti hatina kutaurana zvekubhadhara handitizvonge kutoti wakazomimisawo kuti mari dzese ndokandikuchengetera tozoenda kuzokuroorera mukadzi toenda tese tondobhadhara saka hakuna zvakadaro nguva yacho yose dai wakatomboti wopashoma wozoti paapaya ndomusitokusiya saka pari zvino uyu anoda pekugara 1 wakati chakupa price saka pekugara ndiye haamuridziwepo ari mapepa otozogadziriswa namambo kuti zvoitwa sei nekutoti zvavakubvisa warojesa vanhu vatora vanhu bhandarai akutozvika ndiye akutobhenefita mari dzacho achibhadharisa vanhu saka izvi kuti zvakadaro achibhadharisa uyu ngaapiwe mari dzake osumuka kana kutotopiwa purasi aiwa anokimurirwa wakati munodimurirana neprofession ipi ukambotoona ndipatikofi imi muri free kwapa how many hectares Changamira izvi zvese ndezvekunyepa Changamira but munhu akagara 11 pasina chamabvumirana mungange musina kunyorerana henyu iwewe haungamusii sinotaurwa kuti ari kuti 15 years kuti 11 years hadzina kunyanyosiyana munhu ongogara pasina 11 years munhu anenge ari kutogara achitoti anondopangu kana kuti anenge atori nemukhoro nekuti pa11 years I think kune zvindima zvaitobudawo muarea imomo angadai akatonotsvagawo handifi kuti akapusa zvekuti ainge andotsvagawo chindima achiziva kuti apa handipo apa chokwadi chaiyo chaicho pa11 years iyoyo uyu taona kuti zvinhu hazvisi kufamba atori nepurani yekuti ndindatomuridzi wepane Changamira ende imba iyo nemunda iwoyo ari like I'm saying akatotenge mota 3 echitoshandise munda iwoyo saka paya pari ndaye kugara kwaari nyati yake aiwa iwewe hatikati uruti one arikuti aruda ploti yako yese anongotaura zveploti yako yese ari kuti inini ndichinge ndiripo ndaigarawo ndichiti no ndiri kuchengeta handiti pa11 years waitoziva kuti kune muchengeta handiti ndaikungoti zvichachinja because atakati tinosheya whatever zvinowanika
zvinochinja mungashiye chipi iwe usina kuita so iwewe waiti kuti watokaisa 500 ndomubvunza wakabvunza pa 500 inzwa pa 500 waisa mari yako ungaregere kuiteera here mwedzi unoteera zvinhu zvinoshandiswa ipapo mabhani ndii ndakavaka zvese ndindakaita ende ndinotozviziva kuti airendesa ende zvaari kutaura kuti tine vanhu tiri kurendesa inini handizvizivi purazi iri muzita rako hapana kana mari 1 endakambodina sorry hanzi mwana wake ari kutorenda kune mukadzi wako aiwa mukadzi waari kutaura ndakasiyana naye 2013 zvekuti vari kupanana mari handitozvizivi ndakatoabvunza changaautoziva zvekuitika autoziva zvekuitika nekuti wavari kutorenda kune mukadzi wako iwe uri unati mukadzi kuti akasiyana 2013 handisi kutoziva changakuti vari kubhadhara ini mazire ndinoita patsamba yangu yakanzaurendesi mati pari kurendeswazve uyu mwana wake ane umbowo hwekutoti ari kutorenda Changamire mhuri yenyu yauya pamberi penyu chokutanga ndanzwa kuti pane ukama nokuti ava ndibaba mukuru ava ndibaba munini. Ini ndandine muono wakanaka wokuti imi semhuri hongu yemakatadza yenyu kunyanya nakunzou asi de vamatoo mangu isa shoko kuna Changamire. Changamire ndise mwana wenyu zvandauya pamberi penyu kuti tiyanana ndakabatawo pakati kuti ndine mombe 5 kana pane pandawanawo pakasununguka pekuti ndiise mukoma wangu ndomuvakirawo kitchen ndomuvakirawo bedroom zvakanaka izvozvo zvinoita kuti ukama urambe hwakavakika. Ndo anga ari mafungiro angu Changamire. mafungiro akanaka ndiri maiguru acho saka ini ndinongona sekuti bamunini pawakatisiya vakangotisiya kunge ngosiyana nekuti vakanga vari paseparation saka ivo havachatotori ukama hwamurukoshesa hapasi vaane umwe mukadzi saka vakutohurasa ukama kuti dai tiri hama dzavo vanga vasingaiti zvavakuita saka ndinoti hamubamuni ukama hapasi nyaya iyi yakanaka nekuti kupera kwayo kuri nyore mukomana womombe chero watinayo pamba anofudzira mombe paguru saka chiwe kaiba 11 years mombe nganizikaizakaitwa nomunhu saka I think vanhu vane nyaya love more kuti wakagarisa munhu pamunda pako usina chawaimubatsirawo cheuwiri iye akanga aine faith yekuti ndikuchengeta pfungwa yemunin'ina wangu kana azouya anouya pamusha pake pakadii pakanaka semunhu akanga achigarawo haangaregeri kushanda andoti ashandewo achiona kuti chii achichengetawo achidya nekuti unotora kuti udye everyday. Saka nenhau yekuti ukama hwemhuri iyi hwakaputsika kwaana mainini hwapo hwakuti aiwa chibva waputsa zvekare zvese iwe uchitange zvitsva ndinoona kuti ndopaane chii ndopaane daka racho vatichiona kuti dare haribvumiri kuti zvinhu zvakadaro zviitike. Saka tinokupa option yekuti iwewe wobhadhara muchinda uyu tokoti 1000 pagore by 11 years which is 11,000 kana kuti wondomutemerawo 5 hectares dzekuti anoraramawo aripo achidii wakamusenga hako womupawo pekuti
ararame maybe pa 5 days idzo ndedzekuti mungangozonyorerana kuti ano nekuti unenge washaya chekumpa mari iwe kuti umupe pari kuti anoda kurarama munhu achengeta for 11 years ati kuchengetera apa mchero hatidzinganisembo and vomupawo 5 hectares dzekuti anokwanisawo kurima achirarama, iwewo wotora 40 hectares dzekuti kana uine zvaunoda kuita wodi woita. But maybe chingazombode kuti mangwana nekuti tingangoti nekuti makanga muri kuchengetana kuti tiite subdivide hazvibvumirwi futi nehurumende. Mungangozosainirana muchisainirana kuti panoparara iye nemukadzi wake munda iwo unodzoka kwauri kune mhuri yako, nekuti pasaite nhaka yawo pamunda pako. Saka ndo dare roti ungade kuchuza zvipi kuti dare ndandinokumbirawo nekugarisana kwatakaita nekunetsana kwatiri kuita ndandinokumbirawo Changamire kuti handikwanisi kuchagara navo, number 1. Number 2, semunhu woukama handisi kuramba kumubhadhara, asi Changamire ndokumbire kuti mutarisewo kuti iye akatombobenefita papurazi ipapo. Ndandinokumbirawo inorema Changamire. Ndingakupe option yekubhadhara padoko kusvika yapera. Handirambi Changamire, asi munyika yatiri kugara muri kuiziva Changamire, nekuti unzi unobudisa chero 5,000 chaizvo zvakaoma Changamire. Handisi kuzvidze position yenyu Changamire. Iwe wanga wachifunga kuti wokubhadhara mari todona titange zvinoita unga ndiri kushorera Changamire, but ndandakatotarisire kuma 1,000 semunhu akabenefita Changamire. togoisa kudare angabhadhare mari nekuti toda kuti ukama hudi uende mberi uyezvo nyaya idi ipere nekuti hongu mari mazuva iri kunetsa. Changamire ndikufungidzira kuti kugona kuwana 7,000 ane mukana wekugona kuwana 5 hectares kune vanhu vari kutengesa minda yavo, asi zvine makondishini kuti anosimuka pamunda ipapo 7,000 yabhadhara. Ndopfungwa dzangu. ndikuti iye zvine zvikaizvi vatitoanzachaikwaona paprojika ipapo. Aiwa uya pasolution ngatipei hatichatoitaapadzazvii apa kuti right akabvisa 7 kuti aeke anoege anomubhadhara paamupedza kumubhadhara wesimu apa wamwe tiri kuti chii vari kuti 1,000 vari ndo mari yavanokwanisa kubhadhara here kana vari kushutika wana 1,000 ando yandokwanisa kubhadhara zakati apa judgment kuti munoti chii wamwe mambo pamari yavataura inzwisisiki haiiti kuti ndozvambotaurwa munoti chii judgment musarambe tidzokorora still 7 ngai iye zvino zvaane marinyi ngaape munhu 5,000 izvezvi 5,000 Changamire ndoti 7,000 yataurwa naRobert iyo iri nani wezi akawana iyoyo anokwanisa kutenga pamwe kuti nguva yagara yareba asina pake pekugara. Saka dare rati iwewe womupa 7,000 kuti nekuti tinoda kuti anga achisimukawo achienda kwaanondogara andogara. Saka ungade nguva yakadii kuti ubhadhare mari iyo 7,000? Chekutanga Changamire, ndandikumbirawo kuti mari yakawandisa. Chechipiri
ndandikumbira kuti kana tawirira nefiga then tochitaura kuti ndinobhadharawo sei sei nekuti muri kuziva kuti mari haisi kubatikana. And chechitatu changamira nenyaya yekuti ndikude kushandise plus zvinodei ndinotora kuti nditowana mari iyoyo handichagoni kugara nawo changamira. But munhu zvataurwa kuti kudzinga munhu sei iwewe ukataura kuti right ndinokupai mari yakati ndotanga ne1000 right pa1000 pamwedzi ndochibvisa mari yakati. I think dare totiti isusu minimum yekuti munhu acheke omupa $5,000 nokuti mari iri kunetsa ichokwadi. Wamupa $5,000 obvisa izvozvi mwedzi unobvisa 1,000 kosara 4,000 unoibhadhara sei? Changamire ndandokumbira kuti at least ndikakwanisa kubvisa 1,000 muna June tiri kupinda imwe yacho ungoti basa racho rakati omei zvokuti ndaitoti yakabhadhara mari pamwedzi 500. Okay. Kusvika 5,000 yako yapera. Right. Iwe oda mwedzi mingani yekuti uchiite wind up? Zvakanaka. Iwo kana wati wanokwanisa kubhadhara wandambozwa kuti 1,000 ndazobva futi wajuwa kuti 500 pamwedzi balance wakabhadhara 1,000 kosara 4,000 then uzozoti 500. Ndandikumbira kuti pawanobhadharwa mari iyi iwo wacho kusvika 5,000 amataura pa 5,000 atiuziva kuti ndo yese kana kuti pane pasara 6,500 ndo yamati 5,000 ndo yawakubhadhara yataona kuti wabhadhare 5,000 yekukuhenshia nekuti wataura kuti ini pawanenge uripo waibhenefitawo wanga wasiri idle saka yawin-win lose and saka daraona kuti iwe 5,000 saka wati kupera kwaJune 1,000 then 8 months ma 500 aya ndikazoma pariponeka kuti ngatiti wabvisa 1,000 sezvo dare ratiwo dai agona kuisa mari yese pamwe daigona kutsvaga hangu kodini unogarawo nekuti iwo toti ndibve ipapo saka 1,000 iye manje haina chainokwanisa kuzoita sei kuzondiitirawo. Isusu tokupa 3 months kuti 1,000 toti another 1,000 tokupa how many 1, 2, 3, 4, 5 months unenge wane 3,000 wakakasika kubhadhara before the 3 months the 5 months wakapedza chikwereti chavo before the 5 months woenda kana wachipinda mu8 iwe tokupa 5 months kuti utsvage pekuti unogara. Zvinodei ndinogona kuti pamwe ndatitsvagei mari ndoiwana ndandirikumbirawo kuchangamira kuti upon payment of yes upon payment of 2,000 challenge ndinayo changamira ndeyekuti ndandirikuda kushandisa munhu ita 3,000 kosara 2,000 then unoeka ndoyatakakureta munhu manikidza 3,000 inoita kuti munhu aone pekutangira. Iwe zvaine agent nebasa rako iwe uchindoona kuti adiyo asi munhu handitapedza. Okay, makosi ekubvunza kudaro imari makosi mari endikabvisa $80 plus $10 angabvisa plus mari yekutakura mbo dzangu ndichiuya nadzo ndichiuya kuripota nhau ichisvika kuno ndichitakura mbo dzangu nokuidzorwa ndaita nhasi uno ndingangoti
uye pane kuini kudzoka kwangu ukukwanisa kuita $60 kufamba kwandikaita plus $90. Right, there's no plan to do it. Okay. Chindu akazvidzanarira kufanira zvinhu zvavo zvisina basa kamba kuna pakaita Matari mangani angazina handina kuzvidza ndingadzikisire dare remuridzi wedu handisi kutombozviziva ndakatotaura navo pafoni iri ndakatonzwa wakadaidza dare pafoni hausi mutemo wedare dare unoendesa bepa kudaidza munhu pafoni haaui haisiri procedure yedare anokurambira saka ishe hamuna kuita procedure yedare procedure yedare ndeyekunyorera oenda usaina munge muine return kana makafona ndezvepamwari hazvisi zvedare saka hamubhadhari nekuti hamuna kutedzera procedure yedare. Okay, right, osimungatoire.